Good morning, good afternoon, guys. Sorry, ish. Good afternoon, guys. Good afternoon, people. How are you, guys? Nicolette, I see you, Yanga. How are you? Kwani mwana here, Nick? Nick, kwani mwana here? I see you. Kwani mwana here, Nick? Titenge kupembera. How are you, guys? How are you, guys? How are you, guys? Muri right here, guys. Share the life, share the life, share the life, share the life. Timboita zveduka. Oh my gosh. Really? Nicolette, kune mwanai 1 week and Nicolette saka wakangoti ndichibva uchisara uchibatsirwa. Ndine wiki kaindava kuno. Saka ndichibva uchibatsirwa kune mwanai naye Nicolette. Musikana futi. Tine musikana here, makorokoto wangu. Makorokoto mufana wangu. Pakorokoto. Muri yedu iri kukura. Muri yedu iri kukura. Ichadzoka chimuona. Muri yedu iri kukura. Right, guys. Mamuka sei, maswera sei, matima nenyika. Tangoti rikatimboya timbotaura zvedu tingoita chiti chati tiri pano. Tichingotaurawo zvakare tichiudzawo nekudhiaspora kuti tapinda munzvimbo menyu nedzororo pumulani. Taveko kudzimwe nyika haiwa munhu muri kurejista, registration yenyu iri kufamba chaizvo. Makarongeka hanziri seuk is okay. Tenjiwe maidzembe muri sei, so far so good. Hands, I love how you know your followers. I know them, Riz. I know them, including you, my friend. I know them. I know. Mnanonzi Riz, you guys. Muti udzire wati visiro ka profile picture kakaisako. Mukadzakanaka you guys. This lady is so beautiful. Munoziva. Akanaka mukadzi uyu. Zvokuti mukatoona ka picture ko munoti meno munhu wamuchaona behind that picture. Achizomira pomuona zvo. Nemwari. Chimukadzi chakabatana chakaurungana kadhirambu chaiko. Anditimaona ngabvise chipicture chakatisira icho. Andimoona. So guys, tiripo zvedu, so far so good. UK yaiwa iri kunakidza. Ndine rudo kani guys kunenge kuri kuno kandopiwa. Unonyatsopiwa rudo rokuti unonyatsoti kumba handiwi. Handidzoki muchandifunga. Nyari, love you sister, love you. Hesi Pilani mbafana. Sofa Ncube, zviri sei. Langa. Hey, Langa, a beautiful lady. I know Langa Mtetwa in person. I saw her. We had fun together. I know my people, guys. Pakatogwa zita ndotokuzati loyal iri. Because ukaona uchiziva masenemi emunhu pavanhu vakawanda kudai, so woti ningi mukureva ningi here uzoti munhu iye is a loyal. Ndogara ndichitomuona pano kusvika pakutojaira nesenemi yake, pasvika pakutoti pakatonzi zita kunzi Phoebe, ndoti mukureva Phoebe zvakata here ndiye ndichitoziva anenge atori munhu wepano. Anomuona Francisca, Shaileti, Matiashe, vana Matiashe ava vanhu vepano andichimaona. Right, so kuno kuri right jida, kuno kuri boshe, kuti kuno kuri bo, kuno kuri right. Enzi ndimoro sewe esinoku zviri seiko nokuchuma chido. Hanzi Priska Ndovini, you don't know me. Rega vataurika apa one day vachitaura kuti mukureva Priska here, ndobva ndataura senemu yako ndopa unoshamisika. Handi munoshamisika kana ndakukudzai masenemu ndiri palife. Kwanzi naningi chakandoti ningi here because ndinenge ndichitogara ndichikuonai, saka ndinenge ndichitoziva. Andimoona. Morning my sister, my towers, how are you this morning? Seninuta sana yatsokuziva that much. Andidi kunyepa. Handisati varipo vana ana vekuti ndikatomureva ana sevanda here ndiye ndichitoziya. Andimoona. But vanhu mukaramba muchiuya ndopesa ndakutokuziya because remember techingogwabvurana muri mucomment section remember tichingodeedzana kuti iwe ningiwe ndopesera pakutoziva. Andimoona. Ndopesera pakutoziva. Hanzi naFrancisca, we miss you kuAfrica. I miss you too guys, but musandishuvire zvoka zvakaipa zvokudzoka kuAfrica. Musandisivira zvinhu zvakaipa kudaro kuti ndidzoke kuAfrica iko zvino. Imi mbokwanai imi vanhu kuAfrica, mbondiregai. Kwai musazokanganwa kunoona kubhalabhala. Guys, kubhalabhala handizosvike. Hanzi naRenika instance kweni zvangu. Renika, aiwa imi vana Renika muri vanhu pano muri 2 ka, muri 3, 2, 3. Renika, Reni, muri 3. Vana Re, muri 3. Vandoziva. Muri 3. Hanzi next time chabhuka kusvikana 5 am haachokwadi because takanakirwa. Hanzi mbofurwa enemy. Nai zvako iwe.
inini Sandra Mudzori uya kwandiri, inini Sandra Mudzori agent uya kwandiri, come to my WhatsApp, uya kuWhatsApp ndikubatsire. Haiwa vaku-UK vakuregister, thank you very much, is too early. Mirai zvako iwe ndakanimbogara kuno iwe nai kanimbogara kuno kwata tove nherera musipo inhema hamumboiti nherera. Ini ndichitaura nemi pafoni everyday kudai, ini ndiremi pafoni everyday kudai, moti kwai ndirini mwe hamatoita nherera. Imi musanyepa. See you Sudikoko. Alright Francisca, alright takakumirira. Hanzi mukudzoka weni? Handizivi, chimbomira izvozvo, chimbomira izvozvo zvokudzoka, chimbomira. Ndine visa rakakura kaini guys, ndakapiwa visa rakareba, saka imbomirai zvokuti kudzoka izvo imbomirai. Anomaona nai zvako iwe ngambondirega nimboona UK zvakusipongile kwanzi na Justina Marembo. I've been following you from day one, but unfortunately unenge usinga comment Justina. Kana uchikomenta ndinotoziva chete, ndinotoziva. Anomaona hanzi dzatira namba dzeapp. Alright, namba dzangu idzo dzeku-SA idzi ndo namba dzangu, but rega ndikupe namba dzeapp ndidzo dzeku-SA dziya idzi. Hanzi ndambochinja namba dzeapp, ndakachinja dzemakosi chete. Ndakupa idzo Sandra, ndakupai guys. Ndavane namba yangu yeku-UK guys, ndavane namba yemacalls yeku-UK. Vada kundifonera vaya, ndane namba yemacalls, ndavane namba yemacalls. Hanzi kobudziya makatotora guys, ndakakanga maudzokera mutora bhutsu dziya, muna bhutsa idzodzo ndigwadza. Sadziri nyuwani kalebhu chaiyo guys, bhutsu dziya lebhu chaiyo. Hanzi huku yako ino ndakaudarika yekuno kwese. Aiwa huku yeku-SA ino ndakaudarika yekuno pahuku hapo. Yes Melly my guys, imbomira zvokumhoresana mari timbotaura nyaya. Huku yekunoku yeku-Africa ino ndakaudarika yekuno. Inini pane zvandakanzwa ndega test yangu yeku-Africa iri pamberi, but vekuno vajara huku yavo. Saka ndofunga vakadya yeku-Africa vanonzwa kuti yekuno ino ndakaudarika yeku-Africa because vajaira yavo huku. Anomaona vanenge vajaira noti padrink pakoko takaita nharo nchiti imi guys, koko yeku-Africa inonaka. Pafeya ukaivhura inoti ichiri original inonaka. Zvikanzi aiwa isati tomboidzi kudaka kwayo totojairai kuno kutohwa iyi chinaka kudarika yeku-Africa. Yeku-Africa tichangomwirawo tingagodiwo. Saka ndofunga kujaira itsemete yekujaira. Anomaona itsemete yekujaira, saka kuti vanhu vanodii. Aiwa Diaries is the winning team panguva inoi. Diaries is the winning team. Nezuro ndakati migwa nemwe mwana anditika mwana uyu hanzi Simeli, ini ndokuzivai pasocial media, andikudi asingakufollowi, ndatanga kukufollowai nhasi. Ini ndonyatso zvakasimba, ndichingoona kungokuonayo nhasi tunaka basa nemi. Ndashamisika mai vanobva vatumira screenshot, ndashamisika ndichikuonai paprofile picture yamai vangu. Ini mai vangu havana social media, mai vangu vanogara kumareserve uko vari kumusha, havana Facebook. Ndarohwa nehana ndikaenda pastatus pavo ndikanovhura, kwaiva vakaisa pastatus ndikanovhura, ndikatoti kune vanhu onai message ita takagara takaungana, ndikati onai iwo message iri kupinda kubva kumwana uyu. Mai vazvishowa vangu akandisa pastatus anomaona pavo. Kwai ndikati nai mama, ko ava vamakaisa pastatus apa munovazivirepi? Kwai zvikaenda vaona pastatus yemunin'ina wangu ari ku-UK, ndo pandatorawo ndangovafarira, saka ndangotorawo ndikaisa pangu. Akabva ati mwana imi munoziva kuti ndabva ndabatikana ndatokufollowai kutanga nhasi, ndafollowai ndito ndini mwana wenyu yepaDiaries. Ndataka kutofollowa because ndadzamikana ndangoona kuti mai vangu havasi munhu, havana social media, havana Facebook. Kasi vangokuonai vakakufarirai, there's something chiri pamuri, ndokumbira kujoina Diaries. Tikati aiwa ukumbire unongouya ujoine zvawatoita izvozvo izvo. Anomaona zvikanzi mai vangu vati kwai munin'ina wangu noti akazondisendera maaudio, kuti foni yacho ndiyandi kuchasa denda kuplayera maaudio. Saka munin'ina wavo akavati anga kuvarondedzera vachibva akati ava vanonzi Simeli tinavo kuno chichi. Saka mai vangu vakunetsa kuti chinditenge nditumirewo foni ine Facebook, ndivhurirewo Facebook, ndinoda kutevera ava Simeli ava. Ndakafa ndokuseka nezuro ndikati vatengerefu, zvikanzi ndikutoda kuti nditenge foni ndivaisire Facebook yachona. Handibona vashande because havana izvozvo. Ndikati kubatsira mai vako imimi handi munoenda indai kuna na TikTok, Instagram, chirega mai vauye kana chiri mukasangana paFacebook ipapa iwo nemagrupu ako aunofarira ivo vanouyawo kumachembere, handi ndiko kumachembere. Saka isusu so far we are the leading team guys. One page rakarongeka, ndofunga hamuchaudzigwi. Makaona audience yatinayo, hamuudzigwi. Handiti isusu tokupa evidence yema life. Vanhu varipo makavaona, vana gogo makazvionera, vana gogo vana mama vakasununguka pano, ndo pavo ndo peji ravo rekuti vakati shut up tinotonyarara, vakati we don't want this, we comply. Because chero chiri vanhu vakuru
but tinodawo fun, tinotodawo social life. Hatingafika nedepression kuchinzeye social media, as long as akatoita social media achiziva kuti kune chinhu chinonzi depression kunzoko. Vanhu vanotodawo time yekumbofara, vanodawo time yekutomboasocialize, vachitaura nyaya dzavo vachidini, tikabva taitawo platform yedu ishi. Anomaona, saka apa ndo pedu, anomaona, apa panapa ndo pedu. Saka please, ichokwadi Lorraine ufunge, ichokwadi. Nyangwe neni ndakadzamirwa ufunge kuti mama ndakatoti ndipe namba yamama ndoda kuzovafonera, saka ndakatomirira kuti namba aitumirwe ndigofonera mama vakuAfrica. Anomaona, noti WhatsApp vanayo havo. Hanzi andiselina havana kuzopedzisa maregistration, vachaita this year, don't worry. Pavanongoita nguva nokuvhurirai futi pano, vachakuvhurirai futi moregister. But chero usati warejistwa panapa ndinokuzivai guys, musatombonyeperana inyu, ini ndinokuzivai. Yowekani kwai nemunina wangu ari next door mugezai, toda kuenda panze, toda kuenda kulunch. Ini zvangu ini. Hey guys, saka panapa pandira nimoona kuti rasa ndisi kumba kwavakoma wangu kwadanai, nhasi ndiri pano. Kwanzi chero mbuya wangu vane 79 years vanotokuzivai kuti kuna SIS MELLY through umwe mwana wamakabatsira kuendesa kumba hameno kaukama kavo. Thank you very much. Hanzi namaitawa vanhu vandifamba kumafira kureva right. Maitawa makoma, I don't know what happened kumafira kureva handizive, but Chimbomirai chasvika ipapo. Kudzi ari kundimhanyisa kuti budai tine gambo ndipa 30 minutes. Kudzi zvino marume achanovikwa here. Right, chinzwai, handisi kwasisi vangu kondiri pano because ndine munin'ina wangu. Zvandokudzai kuti tinorema kudarika zvituna zvekudhavs, muti toreva nhema zvekuzororo. Ndine munin'ina wangu ari pano. She flew all the way from Australia kuuya kuno kuLondon. Vana vekuAustralia vakavhara chikoro, akatouya nevana vake. Imagine kuti how much is it guys. Akauya nevana vake kusapota ball, kusapota SIS MELLY. Date rake rekudzokera musi wa5 uko July. Saka ndinotori naye, ava sisi vangu maitawa vatisi ndeve muno, ndinotori naye because handikwanisi kuti tapedza ball ndakuti saka ndinenge ndinaye. Ndiye akati muchanondikwidza kuairport mozoenda yenyu kupi kwamaitawa venyuko, kwaiko zvino ndinenge ndinemi. Saka ndiye wandinaye paanenge ari kuhotel. Nditoriwo mangu mandakapikigwa pangu, ndo ndiri murumu mangu, tine chingori mumwe rumu panext. Anomaona, saka ndinaye kunoko. Saka ndoda kumbotanga ndaadresa ndimbokumbira vanhu vari kuti vakakandwa kumafira kureva, handiti vakapiswa vakaiswa kumafira kureva, handiti guys, ndoda kusimbisai mangwanana nhasi nchiti hakuna panoitika chinhu chakanaka pasina Satani. Mukaona pachitika chinhu chakanaka pasina mashoko anobuda kana vanodhisa, muzive kuti hapana zvamuri kuita. Negativities will always be there. Whether watakura zvituna 100 nemusoro wako ukanozviviga wega uri 1 uchiitira mafamilies asingatogamuchi, asinga accept, they will still find something to say. Jesu chaichai akanga asina chaakakanganisira munhu, aifamba achiporesa hama dzevanhu, aifamba achibatsira hama dzevanhu. But musi wepamuchinjiko akanzi uyu ngaende anofa, sunungurai mbafa. The same people vaibatsira vakati ngaafe, tisunungurire zvedu mbavha dzinotipazira chitibira idzi. Saka maitawa, don't be bothered nevamwe vese vangave vakakandwa kumafira kureva. Musabatikane, the devil is here to use people. Satan atoripo pakushandisa vanhu. Handiziye kuti purpose yevanhu vekumafira kureva vanenge vachiti vanhu vasaitewo mafactions avo here. Ghosts in mafira kureva, zvamunoita muri kuchera gomba. Regai nenyatsokuudza, I'm boldly saying this. I don't care kuti muchandiposta because magara munondiposta every day ende munondituka every day, ndisina kukanganisirai. But ndoda kuti muzive kuti chamuri kudzvara muchakohwa. Ukadzvara mhodzi yemanhanga uchakohwa manhanga achona. Ruvengo rwamuri kudzvara muchidai, people are crying, people vari kushungurudzika nezvamunenge muchiita. Handiti you, the same people of mafira kureva, you were the ones andika makanditongera mhosva inini, hamusi vana Mwari, but makanditonga inini, mukandijaja, mukati mvenge. I took it, ndikati okay, it's fine, I deserve it.
muchiti yaishungurudza vanhu. Handitika fine, ndikazvinzwisisa, but you makadzoka 10 times worse. You are doing imimi ndimakatotanga nazvo, but now makauya mukaita muri kuita 10 times worse. Vanhu vanochema day and night because of you. Hazvina basa kuti you are hiding behind a ghost account. Andi muri kunzwa? Hazvina basa, but the key factor is God knows the person behind the ghost account. Mwari vanoziva. You can hide all from us as human beings, but you cannot hide from God. Dzvarai henyu muchakohwa. Munhu handisi kuti munenge muchida kuti vanhu vaitire vatambire kupi. Vanhu vanozviita zvinhu zvavo zvisinei nemi, zvavanenge vachizvitira kwavanenge vachizvitira. You go back there, munotora zvinhu zvevanhu, munoseka. Dai uchinzi munotorawo muchitaura zvinhu zvakanaka. Vamwe vanhu havasi strong, munotora zvinhu kuti mushungurudze vamwe vanhu. Vanhu vakuru vanenge vachizvita zvavanenge vachizvitira. Hamuna zera namaitawa, hamuna zera nevamwe madzimai amakatora amunenge muchiposta. Vamwe ndivana gogo chaivo chaivo. Minyama yamuri kusangana nayo, zvinhu zvenyu zvisiri kufamba. Vamwe vari kuenda kumabasa, iwo unenge wakagara pamabenefits. It's because of zvinhu zvamuri kuita izvi. It's because of zvinhu zvamuri kuita izvozvi izvi. Vanhu vakuru, kana uchinzi mai vako ndakambotaura nezuro, hazvitaurwi mai vakakuzvara chete. Munhu mukuru wese kwauri akaenzana mai vako ndimai vako. You laugh at your mom, you bash your mom. Mai vako yakukuzvara ivo vakatukwa neumwe mwana unonzwa sei. How do you feel? It's exactly zvamunofanira kufunga pamunenge muchituka madzimai ava. Vane vana vakura, vamwe vanenge vatori pasocial media, vaona wakaposta mai vake uri kumutuka, anobatikana, anorwadziwa. Munamato, umwe anodenza musodzi. Minamato yavanenge vachitokuitira iyoyo isingamiri zvakanaka. Handi muri kunzwa? Minamato isingamiri zvakanaka. Allow people to be, please. The owner wemafira kureva, iwewe Sebi Joe, aka Chiranga Mapenzi, ko Australia kwauri koko. And you are a mother of 2. You are a mother. You are a wife. Zvauri kuita with that group, people kushungurudza vanhu. Vana mai vako, vana gogo vako, vaunenge uchivhurira kuti vanhu vatukwe vete platform. My sister, God is not mocked. God is watching. Your day will come. Hazvine kuti uri mughost. You know, kana Mwari vachida ndoda ngotuchengete mashoko aya, nokuti that day will definitely come. The day will definitely come. Ukaona panotaura, even people were even talking kufunction kuno kuti guys tikufara, but vanhu vakutanga kutaura kugunun'una. Exactly zvawaiti sime iwe Semi Joe Chiranga Mapenzi uchiti Melly akazokumbenge, you brought the same page that is doing that 20 times more. Vanhu vachisina kwekufarira because of your group. Vanhu vachakwanisi pekutambira because of your group. You and your other fellow ghosts, anti munenge muchitora zvinhu zvevanhu muchishungurudza vanhu. But guess what? Rabai muchiita, you get what's coming to you. Dzimba dzenyu dziri kusheka nekuda kwezvinhu zvamuri kuita izvi. Yes, you are in ghost account. Yes, we cannot see what you are going through right now, but you know what you are going through. Iwe you know what you are going through pache zvako. Zvimwe zvacho hazvina kana kuti vanhu vamunenge muchitira izvi. Vanhu vamunenge muchitira izvi. Isusu ati isusu we don't mind. Us as socialites we don't mind. Zvimwe tinotokupai iri content, totoita zvimwe kukonzeresa kuti ndikupei content. Ndotoziva kuti munenge muchirekodha. Saka ndogona kutotaura kuti guys ndoda todai kuti ndipe vanhu content. But fungirai vamwe vanhu. Fungirai vasiri paspotlight, vasiri masocialites. Fungirai. Kanganwai zvenyu. Ichokwadi sisi Brit. Itai yamuri kuita, postai zvamuri kuita, muchiposta vanhu. But ndatinyatso kuti nhasi ndoda kunyatso kukuudzai. Because people are crying. People are crying. Nezvamuri kuita. Dzvarai henyu musodze vanhu. Dzvarai. Nyatso dzvara, udzvarisisa. Hanti uri Mwari. Hanti ndimi vana Mwari vacho. Dzvarai vamudzvarisise. But nguva yekuti muchazogara pakakona muchinyatsofunga ka zvichauya. Nemweya waMwari, the Spirit of God, ndaikumbirawo. Right now I'm here to plead. Takufagwa kupleada. Anditi guys, tichinamata, tichipleada futi kuvanhu ava. Chiranga Mapenzi, Semi Joe, I am pleading with you in the name of God. Vakadzi vakuru vawakatora kudiaries, vamuri kuposta vachitukwa vachiseka,
ndaikumbirawo nemweya wamwari kuti dei mavabvisa. Please take them down. Postai inini. Post me, laugh at me, bash me. Siyanai nevakadzi vakuru vamuri kutora ava. Siyanai, ndikubatikana ndikurwadziwa. Ndikudonedza musodzi. Ende musodzi yangu will not go in vain. Vakadzi vamuri kuposta vekudhayari zangu vari kuno kuike vachizvitamira papati. That was a party. People are allowed to have fun. Makanovatora, muri kuvaposta, muri kuvaita mokari out of that. Misodzi yangu will not go in vain. Kana musingadi hatisi kumanikidzai. Rambai makaposta, it's okay. Rambai makaposta, it's okay kana muchida. But God, Mwari watiri kunamata, Mwari watiri kuudza, will surely answer for us. Will surely fight for us. Vakadzi vamuri kuposta havana chavakakanganisa, havana chavakaita. They didn't do anything except having fun. Mari dzavo, having their own fun. Muri kuvatuka. Why muri kuvatuka? Muri kuvatukirei? Muri kuvatukirei? Why are you posting them? Why are you mocking them? Posta inini nazvijaira. You will never hear me complain. Because ndo zvazviri. In social media. In triple spotlight. I brought myself a spotlight. But these ladies, why? Why are you doing that? Why are you doing that? Why are you very evil and toxic like that? Why can you not just compliment other people? Why do you have to body shame people? What do you want them to do? We're not funny. We're not right to say. Why are you body shaming people? Are you perfect? Imini pacheje you. Are you perfect? Are you perfect? Are you perfect? Zvisinei. Itai yamuri kuita. Rambai muchiita yamuri kuita. Yes, Shupi. Ndoda kupa manyemwe. Ndikuvapa manyemwe achona. I am crying. Not because of me. Because of vanhu vaposta. Ndikupai manyemwe acho. Ndati mite manyemwe acho time lati chemera. Ndati mite manyemwe. Mukozoita futi manyemwe futi. Kana Mwari vakutipindura. Kana Mwari vakupindura vakukushandurudzai. Vakutamba nemi. Muite futi manyemwe. Muite futi manyemwe. Manyemwe itai. Ndachema zvichokwadi. Ndatochema. Ndati muite fani nazvo. Muite joke nazvo. But ndachikumbirawo. Can you please take down my pictures evanhu vamuri kuposta kuti vatukwe? Can you please take down the pictures of the people vamuri kuposta? Madzimai amuri kuposta nana gogo vamuri kuposta. Can you please take them down? Take them down. Take them down. They've done nothing wrong except helping the community vanhu vamuri kutuka. These are the sisters who helps us Africa. Kuti kuindeswa mabhodhi kumba. Kuti kubatsirwe vanhu vakasiyana siyana. Kubatsirwe dzimwe hama dzenyu. They've done nothing wrong. They contribute a lot kuti pabatsirwe vanhu. This is the thanks that you give them in return. It's not fair. It's not fair, guys. It's not fair. But zvisinei, it's okay. Kana musingadi musabvise, siyai zvakadaro. If you don't want, you can leave it like that. Kana muchinzwawo kutsitsi kunoona kuti havana chavakanganisa. We thought kuti group ndine masocialites. Makavhurira isusu titukwe. But now, taking innocent people, vanhu vari kupati, vanhu vasiri masocialites, muchitukirira, muchiita body shaming, muchiseka vanhu. Kana kwamuri zvichiita kuti muvate usiku zvakanaka. Itai. Itai. It is well. It is well. Guys, indango yangu tiende ngahedi kuti zvakare inbox vanhu vanenge vachitaura. People they come and tell me. Kwanzi kune kumwe kwamenda, I don't know where exactly. Kutokombewa kunzi SAE yanga iri nani Haiti than iri ku UK. You can never compare the two. It's a fact. Hapana chekukombeya. There's nothing to compare. There is SA. There is diaspora. We are one happy big family. Chero mukaona chitukana tega pachedu chizitapandukirana tirege itakadaro. Tichatukana tigogadzisana tega. Vanotozviziva. There is nothing to compare and it's absolutely so wrong. Kuti mukombe kana apane mudiaries ari kutotaurawo zvakadaro. I'm here just to correct you. We are sisters. We are not in a competition. Hapasi pa competition room. Guys, kutotorawo manotes
kuti tikataka kuitawo function kuafrica toimprova patinoimprovawo. Ivo vakatotorawo manotes, they were there when we were having our function, vanga varipo. Remember, they usually pay your tickets dzekuti muende kunoatenda mafunctions. Vanenge vachitoonawo vachitogadzirisa kuti patozoita yedu apa neapa neapa neapa. Anomaona toda kugadzirisa apa. Hapana competition. Dei vamwe vangu vakanga vasina kushayiwa mavisa. Ingadei takauya kuno kuti 20. We're supposed to come to 20 mufunge. Pa 20 people, antika only one person akawana visa. Vamwe 2 vachiri kufangwa kuti though boli yapera, but sevanhu vanga vato vanfa kutoenda kuma biometrics avo kuti vatevere still kwakuzongoonawo zvawo nzvimbo. Antimaona. So to show kuti tiri one. Hapana kumbonzi diaries yakazodai diaries yakadai. Titori one big family. Stop comparing. Kuti hanzi yakazodai yanga iri nani yakazodai. What are we comparing up? What are we comparing? What are we comparing? Is there anything to compare? Is there anything to compare? Hapana chekukombea. Hapana chekukombea. Tiri family one. Don't bring in hatred. Kunza ruvengo, kuchaga ruvengo. And I don't believe kuti madiaries ari kuzvita izvo ekuAfrica. Guys, anenge atori maghost ari kutira kuisa division pakati penyu. Kuti paite confusion kuti vave UK vati saka isu tichivasapota. Ivo vari kuti kombita nesu. VeAfrica votiwo saka veUK ndo zviri kutsvaga kuitwa apa. Guys, ivai neziso rekuona Satan. You have that eye the spirit of discernment. Ndekunyazoona Satan kuti uyu ndi Satan uyu. Ndo zviri kuitwa apa. They want to bring confusion. There's nothing to compare. All functions zedu dzekudiaries, we try our best. Dzinenge dzakarongeka. Hatina function atakamboita isiri full house isu. That's how powerful we are. And that's how lovable we are. Mafunction edu anongozara. Muchingo anongosekwa every day. Mafunctions edu anongotukwa osekwa. But tinenge takangozara. Kureva kuti munenge muchingoti emva yenyu muri kusaidi. Muchingoti tuka nyasi makatarisa muripo. Muchitozvidawo. Muchitozvidawo. Because tinenge takatomira munenge muchitoda muri kupi. Kana musingazvidiwo. You envy us. Secretly. Mune muchingoti tuka. Muchingoti hatina class. Hatina high whatever expectations amunenge muchida. But tikaita mafunctions edu. Tinenge takatongochiputisa takadaro. Nekushawa class kwedu ikoko. Kureva kuti vana vatarisi class. Vanhu vanoenda kwavanoona kunofarika. Vanhu vanoenda kwavanoona kunosunungukika. Kwakasununguka. Vanhu vanoenda kwavanoona kuti hatijajwi. Kwatinenge tikwanotamba zvavanoda. Ndokwavanoenda. Ndokwavanoenda. Tingataura zvimwe tingadini. Handitombomirire kuudzwa kana kupiwa chimuti. Chimuti chiri padiaries. Chero mukati chero mukazi vanhu vakazodii guys. Isatimirire kuudzwa because hatitombozvitifollow izvo mastreet zvokudaro. Tinotongoziva kuti chimuti chiri pano. Because tinongozadza. Izvo zvichadangoti ngatiitei pata. Tinongoita patika vanhu. They will still come in numbers. Tichingofara. Takangobva kune UK zvakanaka. Hapana kumbotauro wakamboitika. Hapana kana hiccup yakamboitika. Everything was just smooth. Hiccup ndio yeko yatakutongozwe kuti kune vamwe vedu vana mama wakati kwakapostwa. Anomaona. Otherwise zvitangoparadzana mune zvakanaka. Munhu vanhu vese vakangobva. It's not easy ku diaspora munhu anosunga kubva kuNewcastle achiuya kuno kure guys. Kune zvitima zvemagetsi izvozvo. Choti chinenge chamhanya 4 hours. But munhu akauya obhuka hoteli expensive hotel yatanga tiri ya guys is one of the most expensive hotel. One of the but they got 300 pounds per night. People were there. Makazvionera umwe munovaona because vanhu vaiendeswa nemabechi. Mota edzenza dzaitakura nemabechi. Vanhu vakabhadhara ikoko vakagara imomo. Antimazviona. Saka please stop bringing hatred kuvanhu. Muchikombeya vanhu. Diaries. Madiaries pamunofamba famba ine pride yenyu. Sumudzai musoro. Munyatsofamba. Munyatsotaura kuti isusu titori madiaries. Because hatina chataita chakaipa. We have done nothing wrong to anybody. Hatina scandal yataita yatinayo. Tingori vanhu vari kutongozama kutozvitawo tunhu twavo. But tichibatsirawo community. Tichita giving back to the community. Hatifaniri kunge tichitotukwa. Tofanira kunge tisiri kuvanhu vanotombotukwa.
but tisi tinenge tiri panumber 1 kutukwa zvinotaridza kuti Mwari we are recognized in heaven. Hatitova hunge tichitukwa isu because tinotozvitira zvinhu zvinoitira giving back to the community kakawanda hatina watabira. Handi muri kunzwa, but tisi tinenge tiri paforefront kutukwa. Saka it's all okay. Hatine hedu menduru inobva kune munhu, menduru yedu inobva kuna Mwari. But ndachingoti please whoever stop comparing mapati edu ese anenge akangonaka. Patinenge takakanganisa tisidawo totodzidzawo kuti paya makakaporonga nemadai paya seizvozvi tichazoya tichidawo mareviews from the public, tichazodawo opinion yenyu. team UK yakatotikumbira kuti mozotitirawo live tinzwawo patakakanganisika, patakakanganisa pafunction, the whole function chavakaona chiri wrong, so that next time toda kuita zvinenge zvakadarika zvatanga takaita this time. You see, we come back to you again. Tokumbira, that's how we are, that's how we operate. Hatina chekuviga isu. We've got nothing to hide. Todzoka toya kunototaura motigadzi papa pakadai tonasa kuti madress, tonasa kuti deko yenyu, tonasa kuti then next time, next ball dzichauyaka. Next ball vanenge vakuzati togadzisa pakati pane consensus yakasimuru. But already they had a meeting leadership vachibvunzana kuti ndepapa panofunga takakanganisa, but in public opinion ichabuda kupublic. Animaona. So my diaries, please, hatinei nezvenegativity dzemastreet kazhinji kacho hatitoi, tinongozvitoo yedu pano. Tokomendawo chinhu chabuda kunzoko, makambona chinotsvaga nyaya dzevanisu. Tinongokomenda chinhu chinenge changobudawo kunzoko dzimwe nguva futi, not always, sometimes. Saka ndingoti vedu madiaries kana manga muripo muchitofunga kuti tipa competition, aiwa ndikucorrect kuti we are not on a competition, titori one family. Mufunge vazhinji venyu you met sisters through diaries. Vazhinji venyu you are now families with other people that you don't even know, but muri mafamilies makasangana online padiaries ipapa. Munozati kune vanhu vakaroorana padiaries, kune vanhu vakutoda unoroorana padiaries ipapa, you know. Saka kana wanga wafunga kuti vakazodai chiona chinhu neziso rakanaka, kana usina negativity mupfungwa mako unoona chinhu chakanaka, kana uri munhu anotamba kumapeji nekumagroup agara ari toxic and negative, chero pakabuda chinhu chakanaka haugone kuona chinhu chakanaka because wajaira kuti uchimuka makuseni unenge uchingoona vanhu vachitukwa, vachikatunwa, vachidrowiwa, vachiita sei, vachidini kunosvika ameno. Saka what can you see chiri positive iyo musoro wako? Hanzi show me your friends and I'll tell you who you are. Show me your groups, guys, and I'll tell you who you are. Show me your groups, I'll tell you who you are. We have said it several times, but you know what to follow on social media. Wamwaka joina cult. Ninye yeku follow wai. Kwa unenge uchifollowa, unodzidzei. What do you gain? What do you learn? Une something chinobatika here chewati wadzidzao. Kana pasina, ask yourself, gara pasi ubvunzo, is it worth it? Kuti tirambe taka follow up. Tichikanganisa mind yedu in the process, because our minds gets corrupted sometimes. They get hooked. Nezvinhu zviri negative izvi. Munombodawo positivity yekutobuda tichipinda masititi kuti handei tinononga zvinhu hatina wata offend. That's being positive. Tiri kungozvisegera, tiri kungozvifarira. Handei kumabhini guys, tinofara, tinoona zviri kumabhini nhasi tinonge. That's being positivity. Hakuna noti I'm offended. Antimaona. Handei tinoona nzvimbo, handei tinodai, you see? Hakuna munhu anoti I'm offended. Techingozvifarigwa. Let's learn, my dears, let's learn to have a positive mind. Zvekuma street, please. Kana waona kwakapostwa munhu asiri musocialize ari padiaries, ndokumbirawo musavaendesera mascreenshots. Don't take screenshots and send them kuti wapostwa kumafira kureva. Because vanhu vacho nevasitoriko havatozvizivi. Vana mamava. Makuvatumira screenshot yavapostwa kumafira kureva. BP dzavo dzinokwira. Handi tine machembere. Tine maBP. Tine sugar diabetes. Tine maarthritis. Makuvatumira chinhu chekumafira kureva. Please, ndokumbirawo nemweya waMwari, musatumire vanhu vakapostwa vekudiaries kumafira kureva. Vazhinji vacho vamwe vacho havatoriko. Pane mwana andachitoudzwa kunzi akapostwa because of a bra. Mwana uyu akatotaura kuti video idress rangu hariite, but mazama angu aite futi kuti you see, kuna mwana anenge ane breast hombe yekuti hatofeel comfortable
ini ndinofila comfortable kufamba zina brain guys. Chero kujamba kana makatozvona Saturday ndakatobvisa ndakatoenda kubathing room ndikanobvisa bra ndikabvisa bhande redumbu ndikachinja ndikauya ndikataka kujamba ndakadaro ina ndina breast hombe saka nditombokendengi ndotojamba zvakadaro zvichitoenda but kune anenge ane breast hombe yaye kuti haagoni ndakatonobvisa bra ndega kutoilet ndikabvisa bhandi ndikatochinja kati I'm not comfortable ini aindoda kusununguka ndoda kufugwa nemhepo ndoda kujaivha but kune asiri comfortable then makunotarisa ipapo munotora mwana iyeye mwana mudiki mwana akauya namai vake mwana mudiki diki akanga auya namai vake mwana iye haana kana 16 years makumutora makumutuka. Come on guys, what kind of human beings are we? What have we turned ourselves into? Why? Chinorwadza ndechekuti the person behind this kugwirana kwavanoita group irori, the person behind this group is a mother guys, is a mother of two mufunge, and for that matter ari kuma first world countries kuaustralia kuma first world countries kwokuti we don't expect zvinhu zvakadai. Yo mira ndikuya kudzi ndatoringwa pasandagezi achandimirira nchigezi kundodii ndikuya. No. You'll be staying? We are staying here, but we'll be out just for an hour. So you're staying in the same room? Yeah. Because the reception just told us that we will move to different room, that's why. I don't know about that. I haven't heard about that. Maybe ask my sister next door. All right. Okay. Okay, young guy is a service. Also service. And more. So guys, as it's a new beginning, how can we move forward if we have so much negative? I wonder, Sissy Brit, I wonder, I don't know. Can we say Semi George Nangamapenzi wawinda? Please, can you please try to limit and minimize this negativity? It's killing people. You are hating people. It's killing a lot of people. It's killing a lot of people. You created Chinu, yes. Chirikufaya, yes. Kwauri chirikufaya. But many people now are crying and are hating. So, brother Kwauri. But musape wenyu ana mama screenshots, please ndapota. Musape ma screenshots. Izvo zvamunenge maona kuma street. Izvo zvanongokudzaini kuti andidi kupiwa ma screenshots. Musandipe ma screenshots izvo zvamunenge maona kwamunenge maona uko. Nana mama please musape ma screenshots. Because unenge utori mu positive energy ukatozvifarigwa munhu ngokukandira screenshot. Saka tidi ma screenshots aya mufunge. Musatipe ma screenshots. Vai vanotora ma screenshots insa kuvanhu. Musaendese ma screenshots kuvanhu. Pane vanhu vane makuhwa cheko pane umwe nezuro akatora screenshot kuti tora screenshot cheko yepakabuda tichitaura something tisingazivi kuti somebody abaya live button. Pane live button rabayiwa. Then we were talking about our friend tichitoda ku akarekodha ipapo. Akatumira friend duty inzwa apa ngachi, and we loved it tikati ende vanhu vakaoma vane makuhwa. We know tutozviziva. Tikati saka ndozvaona ende ashaya basa. Saka unenge watumira munhu kuti adi umukwidze BP aite sei? Adi, it's wrong guys. It's just edu pano toda ngoti kana uri munhu we negativity, kana uine pano wakauya pano uine chinangwa che negativity, tikukumbira nemweya waMwari kuti tikukureleasa. We are allowing you to go. Please unfollow us. Unfollow this page. Just go. Just go. Kana uri uchishintim diaries, but you are full of this negativity and you are full of this thing. I don't think uti uri one of us. Please, we allow yourself to unfollow. Ti unfollow we tisare zvedu tiri 50,000. Madzimai asi takasununguka. Vanhu vakasununguka. Tinokuzvibvumidza, please unfollow. It's not about numbers. It's not about numbers. Chirega tisare yedu tiri 50k. Murinde henyu munoita yamunoita muri kwamuri aiwa tinenge takatos as long as tine freedom yedu takasununguka will be okay. Nokuti taneta nekukombeiwa every day, taneta nekutukwa every day, taneta nekuiswa pa munoda kuti te pressure atidi zve pressure isu.
and hatisi pacompetition naanyone. We are not in a competition with anyone. Tiri kutongomhanyawo chimuti chedu, tiri kutongozviitawo zveduwo tiri kuchikona chedu, animaona. But anyway guys, ndapataura ndopanandodoya kuzotaura nyaya yekutoti vana sisi vedu vakapostwa kumasaji chako munhu andinaye panapa kungoti free spirit iye ukuaustralia kumasaji uko kwatatiri akatoya chiti ndatumirwa nasambody else onai, pakatogwa iye, pakatogwa ini pakatogwa umwe tiri kumasaji uko. Kumasaji guys, munoziva kuti what happens kumasaji, we are doing our own thing, totozvinakigwa. Umwe munhu ari busy kutoti ndikatore foni titoripo nanhasi ufunga zvimbochinji chinhu zvinazvo zvinobatsira zviya. Allow people to be. Kwa unenge uchati no phones whenever we are having such functions. Ndo zvazvichatoita kuti we say everybody bvisai mafoni, ngativharei mafoni. Patinenge chitika tikushare, like remember isusu us tine madiaries ari kuAfrica uko who were waiting kuda kuona andoona, patizve vanenge varipo vachitora. Wosha kuti svaka vanhu vodii, woshaya kuti vanhu vodii. Kumasaji uko moziva zvinoitika kumamasaji kuti chii chinoitika guys, but vanhu vanonotora. Ini ndakatozviita ndichitoziva, ndakatodza ngati vasikana mukuona inini zvandikuita zvinichiita noizi ndichitaura kuti bata ipapapa ndikupa vanhu content, let me give them content. Inini I knew what I was doing, but rimwe timu raitozvifarigwawo rasingadozivi kuti taitofunga kuti tiri murumu tikutongoita zvemasaji, havana kuziva kuti naivo vatogwawo. But ngoti ndivaiva mastrong personalities takangoseka tikati saka vatowana content so zvikangodarika. But vana mama manje vamwe vachikurei ava handioni zviri safe guys, handioni zviri safe. Makati tinokweshana vana nhova, handiti? Saka isusu tikukwesha tigoni kukwesha nhova. Vana mama vari kudiaspora hakuna zvokukwesha vana nhova. Kudiaspora hamusi kuziva guys. Indoshamsika ngu muridzi wegroup ari kuma-first world countries anoziva nezvenyaya dzedepression izvi, anoziva nezvenyaya dzekuti vanhu vanobatikana sei, vanoswera life dzekudiaspora dzakamira sei, but still anoalawa vanhu terrorize people. Iye ari kune zvinhu zvavanoziva kuti vanorarama sei. Guys, kudiaspora kunoku vanhu vanoshanda. Ndoda kuudza ichokwadi. These people they work back to back, they work. Munonzwa umwe achitori panhingikiri pafunction aidofonigwa kunzi shift, animaona shift. Havana social life. Pavanenge vatounganawo ipapo vakati vaunganawo ka1 kana ka2 kana ka3 varegei. So aiye kuti most of the times kunenge kune chando. Saka machando chino hachiite mafunction. Hakuna munhu anobudamba makachinda function chando chinenge chiriko. Isama yavo kadiki iyoyi ndopanotama pavanotobudawo vachingofara panguva iyoyi. Manje vanenge vadzokera muchando, vanenge vadzokera muchando, vanongogara vari kumabasa vanafa. Allow them to be. Munotoziva zvakatovawo zvakatooma zvekuti kuno guys zvakatooma. Mari ika ukaona ukapiwa 5 cents ukatumirwa 50 rand nemunhu ari kudiaspora ka, usashore vasikana. Tenda zvekadzikadzika zvepaya, pfugama pasi utende nemwoyo wako wese, nokuti mari idzika hadzinongewi guys, hadzinongewi. Munoziva kuti vanoshanda zvokuita malive in vachigara kwavanoshanda kwekuya vanoita 3 months 4 months vasina mbobuda panze pasati pave neoff, achingove mubasa yamunoti stay in South Africa yaya. Imi munobuda every weekend manje mchinda unoona gribet weku-SA. Avana vabudi 3-4 months. Ndakudza tichakudzai first hand information, kune zvokudzwa zvezvo zvekuti techiudzwa nevanhu. Iko inondiriko ndozvionera, ndozvitsvagira, ndozvinvestigatera ndega. Havabudi guys. Kune vamwe vakatotenga matiketi avo vaifunga kuti vauye vakumbira kuvarungu vavo, handiti vakabvumidzwa vakarambidzwa last minute. Apane 4 months munhu asina mbobuda, no off. Ukapiwa 50 randika usati ndapiwa vanondipa mari shoma kudai. Mari iyi hainongwi guys, hainongwe. Vanoishandira vanhu ava. Andinotenga kudzai chiti kudi vanoishandira vanhu ava zvokuti unotonzwa tsitsi. Achidzoka anofanira kuti amanye kunanotora vana kuchikoro. Hakuna zvokuti zvenyu zvokuti kuAfrica ko vana vanofamba netsoka vachiuya kana kuti vanokwira masikofu. Hakuna sikofu kuno guys, kuti kune mota dzichafamba dzichitakura nadzo dzinodropa kumagedhi. Ibasa ravo rekutora vachienda kunosiya kunotora vana vakodzoka navo kumba wega, woya wobikira mhuri yako guys. Kuno kudiaspora ndosaka muchiona kuti even most majority marriages halaste, because murume anenge abva kuAfrica hazvizivi zvokunzi tsvaira mumba, getsisa vana.
Kunoku ndiko kutobatsirana, vanotobatsirana guys. Vanotobatsirana. Mukadzi achibuda akadai kuenda kubasa, murume osara achigesa vana nekubikira vana nekutsvaira mumba nekutoita washeni nekuaina kana zvitoita. Achibudawo achidzoka, mai vachiva vachita take over nekuti vasikana vebasa vanodhura guys. Vasikana vebasa vanobhadhagwa pewiki kunoku, pewiki ndo mari dzavanobhadhagwa every week, ndo mari dzavanobhadhagwa pewiki. Saka vachiiwana kupi mari yacho? Vakati vakutorei vasikana vekuAfrica kuti uyai kuno kumushandigwe, munziona kuti uyai mushande unaitikupewo kana kuti ma200 pounds per week, hamugari, munenge matonyengegwa kunzi bva wabatigwai wazodai. Saka vanongotoprefer kuchiitira majutisi avo vega. Kwakaoma kunoku. Kana kuna vanhu vanoshanda ndivo vanhu vekuUK, havandizii dzimwe nyika, but kuUK yuku vanhu vanoshanda ava guys, vanhu vanoshanda ava, vanhu vanoshanda ava. Tichazokudzai more as we go along. Handi chiri kuona, but so far ndozvandatoona kuti pakatoipa. Mamarriages akawanda anotosheka guys. Kotoda vanhu vakasimba, kotoda vanhu vanomira panzvimbo. Mamarriages akawanda anosheka because imimi vakadzi munyatsozviziva. Wabuda wabva kubasa, uri kuita ma night shift, mashifts are every day, and murume ari kokumba, and munotopesana muende hamudzoke same shift, hamuende mese muchidzoka mese, makatosiyana mashifts, and musi wamunenge muchiti maybe nhasi majumana kudai. Saka even bondi riya rekuti munobonda rinotoshayikwa guys, rinotoluza grip because kungopesana kudai. Bondi riya rekuti tinoti murume nemukadzi rinoshayikwa guys. Varume mune muchisanika achiti ndoda sex nemukadzi. Mukadzi nyama dzinenge dzakadhamba idzi, dzinenge dzakadhamba guys. Munhu anenge akamira achiudzwa kuti ndarova 24 hour shift kana ndarova 16 hours, ndakamira. Murume osvika kumboti ndoda kuvata newe, mukadzi nyama hadzisi kuda. Mamarriage ari kusheka, ndochokwadi. Ndikudzai chokwadi, kwete chekuchepa next door kana second hand. Anotosheka mamarriages guys. Wese still kune munhu anonzi varume munovasiva imi kuti murume hanamugoni. Ende muzozoti kune vamwe vanenge vari kunowo vakadzi anenge agara nguva yakareba asinawo boyfriend. Saka murume yawo munhu akangonotiwo makadiniwo, vaya vagara nguva yakareba anongotiwo tipo makadini, tingataura nemi, aiwa uyai kumba titaure. The rest munotoziva, the rest zvaitika ipo munotozviziva. Marriage dzinosheka asikana vari kuAfrica uko, vane hama dzavo dziri kudiaspora. Ndichanyatsokuita live yakanangana nemi, dzidzai kugutsikana, dzidzai kugutsikana kana mapiwa. Zvozvokuti kwai anonditumira mari shoma anodi muchiita rurova black tax, vanhu vari kuno muchitora mari dzavo muchidya, muchiita sei, muchinyepedzera kuvaka, muchidini. Guys, dai maiziva kuti vanhu ava vanoshanda seika, mainzwa tsitsi, maivanzwira tsitsi kuti hamuvabiri ende hamuvadyire mari. Ende vakati tivakireiwo, kana ukatrustiwa kunzi ndiitire chakatika, unoita nemwoyo wese nekurevesa, nokuti vanhu ava vanoshanda. Iwo nenge wakagara kuAfrica, kuizvozvi kuAfrica kotogona mukana tuka, mozviziva imi guys. Tuokuloko zvangu kunoku havagoni kuzviita because hakuna hustling. Unohasila kupi makazara varungu, unohasilirani. Saka kutongodhipenda nebasa. KuAfrica muzati haiwa uchingana ndikabuda ndikadai ndohasila ndodzoka nekamari. Kunoku ibasa, only basa, hakuna zvehustling. Social media ndo kwavanotozouyawo vazorora paya chitiga nditsvage hope dzekuti ndibate ndope ndimbozorora ndivati oya pasocial media. Moya movatuka futi, movagarira futi neko, motanga futi kuvashauta. Handizivi. Amen. But tichiri kudzidza guys, tikuenda along the way, and I hope hapana wandatuka handiti, hapana wanda ofenda anenzeve dzekunzwa angonzwa. Andimaona anenzeve dzekunzwa angonzwa uchinja imatarisiro nemafungira munoita pamusoro pevana havasi mabhengi vana. Ende inotovashungurudzawo mari yokuti vaiwana, inotovashungurudza kuti vaiwana. Vabatisise kana mune hama dzenyu dziri diaspora, musawa vanoti vafa kana kuti vabva kuno kundo pakuchizoona kuti vaizamba. Pavaitokutumirai chavaikutumirai paya, vaitosacrifice, vaitozama. Zvokudya henyu kumushako muchifachura, muchiti kwanzi vari kudiaspora vanotenga every month. Come on guys, I wish dema muri paground munyatso kuti dzimba dzosara dzisina kana vanhu idzi dzogara dzisina vanhu vari kumabasa. Usiku achiuya munhu wana anenge ane mabasa 4 guys, 4 kwakasiyana siyana. Akabva uko pane kuti avati opfuurira kuenda uko kunoshanda, odzoka uko pane kuti azorore
oma energy drink madragon aya mamene vane dzavo dzekunoku hanomaona energy kuti aite power oenda uku andimaona ndo mararamiro avo ndozvavanenge vachiita vachienda maagency vachitevedza maagency waya vachidaro. Saka guys, let's appreciate vanhu ava chokwadi diaspora people, let's appreciate them nokuti vanoshanda ende kana vauyawo pasocial media allow them to be anomaona allow them to be chero zvazvo kuvaseka variko vatoti mapenzi edu epasocial media kudiaspora ini ndakatozonyatso understanda kuti why zvichiita saizvozvo. I now understand fully. Ndotoona kuti haisi mhosva yavo. Depression iri kunoku yakawandisa guys, yakawandisa depression iri kunoku. Saka umwe enda akutongo muzati vanhu tinoreita zvakasiyana guys. Umwe anotoreita nezvaanotoita izvozvo zvezvitomuitira anomaona kukumboita is that depression yayi. Saka allow them to be guys, varegei vapombonoke vasimukire vasiye vakadaro andimaona. Saka guys, ndida kubuda ndakamirigwa regai ndibude tichazotaura futi andika zvedu tiripo taudzoka tichifamba tese takudzai tichafamba tese muzvinoda kuti muzvionere kune vari kugadzirira kuuya kana muchifunga kuti zviri nyore. Hey, it's not easy. Kune vari kugadzirira kuuya toda kuenda kuUK, it's not easy. Kana wanga uri hustler hako gara ikoko kwauri uhasile uri ikoko, stay there and hustle ikoko because it's not easy kuno ndochokwadi. Kana muchifunga kuti zvinongoya zvita easy, it's not easy. It's not easy. Right guys, mosora zvakanaka tobatsana time aditika tobatsana time guys. Regai ndimbobuda neteam nekamusikana kanine kangu aka kuAustralia aka kariko kunoku ndimboenda nako ndimbotenderedzwa mutatu kulunch mutaundi umu timbotenderera hedu timboenda kulunch kochiona kuti haufa asi tinenge tine andika because ndakaisigwa data mufoni mangu unlimited. Sanga tinenge chitika hanzi my relatives ate my money. I wanted to build a house up. I used to do night shifts and long days. It hates me to this day. Azvingambotadzi kuti urwadziwe because I understand. They think kuti zvatinoona kuma TV zvazviya tinotora TV toisa into reality kana tiri kuAfrica ndochokwadi. Channels enya tinoona kunze kwenyika yaya tichitoona sekuti ndizvo zvazviri zvingori easy so tiwa apa ground ndo paunonyatotanga kuona kuti it's not as easy as it seems. Saka kudos to you madzimai makatombosonesawo hembe kuti muwane kubudawo muende kwamuri kuenda haiwa munonakirwa makagona chaizvo. At least social life once in a while inodiwawo kuti mubude mumbosunguka mudai zvinotodiwawo chaizvo zvinodiwa. Muve nezuva rakanaka guys, anditika tobatsana zvakare time love you all.